Zita rangu ndinonzi Mai Teclah Bomba. Ndiri caregiver ndinogara muno muChitungwiza. Ndakaita dambudziko rekuti mwana akaita cholera muna 2011. Aita cholera akaenda paChitungwiza hospital paanopiwa mubhedha. Madhezi acho kwanga kwakazara zvekuti maisvika vana vaisvika pamubhedha 1 vari 4 nemana amai vacho muchirara pasi. Vana vachirapwa vari pamubhedha vakawanda zvekuti sinari yacho yanga isingaite. Vana vazhinji vaingomuka kana kuti masikati paigona kufa kana vana 2 kana 3 muwadi. Moti mubhedha iya futi ndo yamuchaenda imimi monoisa futi vana venyu ipapo. Saka sinari yacho yanga isina kutombomira zvakanaka. Vana vaitoprescribwa mushonga, vaiprescribwa mushonga yacho futi yainetsa zvekuti inini ndakatozoriwana kumapharmacies ari kuHarare nokuChitungwiza kwese kwamakoni kwangsina mushonga wacho wainzi zinc sulfate. Waitonetsa kuwana zvekuti vana vazhinji vakasvika pakufa nenyaya yekuti mushonga wacho waitonetsa. Kozoti 2019 mwana wangu musikana anga ine 3 years akaita futi cholera iyoyo. Ndobva taenda paSt Mary's pababy clinic. Ndokwanga kuine vanhu vanga vaiswa vaiita zvecholera ikoko. Maiti mukasvika maitanga masprayiwa mese mozogara vana votorwa maswabs. Still imomo machona vana vaingorutsa zvekuti maitopiwa bhaketi. Vamwe vachirutsa vamwe vachichaya. Sinari yaishanga isina kutombomira zvakanaka zvekuti vamwe vaitongosvika pakufizuka mwana otongoti zii imi makangogara mumabhenji imomo muchimirira maswabs. Saka pari zvino tingokumbira kuti kanzuru dai zvaikwanisira vaita kuti nguva yatakupinda yekunetsa kwemvura, mvura dai yawanikwa mumatepi. Vochiitawo futi kuti vai vasina matepi achoni dai zvaikwanisika varerutsa kuti nekuti ukabirwa mita vanotouya vachikwera pasi. Kana usina mari yekunobhadhara kuti uisirwe mvura iyoyo hauiwane mvura zvachose. Saka dai vatirerutsirawo kuti kana mita ichinge yabiwa vasazotibhadharisa futi mari yekuti tuisise imwe mita nekuti unenge watenga futi imwe mita. Kuitira kuti vanhu vanowane mvura pamatepi. Tingokumbira kuti mvura ive mumatepi. Tochikurudzirana futi mumusha dai zvaibvira migodhi taisa nhingirikini yavanoti chlorine kana kuti majika nemapiritsi kuitira mvura dzachona dzemumugodhi hadzisi safe. Mimwe migodhi izvezvi chaiyo haina zvimalidhi zvinokiyiwa inenge yakangoshama. Plus pakuchera pachona vamwe vanochera vachichapudza mvura vamwe vanobvundura. Saka tingokumbirisa kuti nenyaya futi yemasweji, mamwe maswejisi vamwe vakangochera migodhi. Sweji inogona kunge ichitosvika futi ipapo nemamwe mabhoho akaiswa pane masweji ekuti mvura yacho chaiyo inenge ichitonhwa sweji. Saka tingokumbirisa izvozvo dai kanzuro yatigadzirira nekuti cholera inotombomira zvakanaka. Saka kuno kuChitungwiza mvura muri kuwana kupi izvezvi manje? Ndaona makatsiga bhaketi yemvura muri kuwana kupi? Mvura tinototenga. Vane migodhi yavo vari kutengesa. Koita vaya vanofamba nedzimotikari vari kutotengesa mvura. Kumatepi hamuna here mvura iri mbuya? Izvezvi yanga yani 2 weeks. 2 weeks musina mvura? Tisina. Isusu inini pangu hapatori natepi nekuti ndakabirwa mita. Ndabirwa mita kuti uchizotanga kunotenga mita kuti uvhurirwe mvura vanenge vachitoda futi mari yekuti ubhadhara. Saka izvezvi handitorina, ndotorilaya nemigodhi iyoyi. Saka imi zvimwe zvamaita kuti muyambuke padenda recholera iri pamairapisa vana? Isu saka tongotedzera zvatakaudzwa nemachiremba zvekuti vana vachona taitongovapa mishonga yacho vachigarawo pakachengetedzeka. Mvura yachona taibhoilisa nemapiritsi yaya enhingirikini hataipiwa ekuisa mumvura yaya. Takamapiwa futi ipapo tairisa futi mapiritsi vaya. Asi mvura iya inonetsera kuti inonzi 24 hours.